pamusoro mamboda ndau yanavagurendeni vane nhau yakatongwa kuvillage va2017 naurwa iyi ndeye munda wavo vakagara vachiganhurana nedhamu remulalabhagi. Dhamu remulalabhagi nderecommunity saka rine maperimeters arinotendegwa kuti kusvika apa haticharimi ave mahombekombe edhamu. So vanhu vezinwa vakadaidzwa vakauya vakaisa mademarcations epanofanira kuti gadheni yavo igomire. Sabhuku vakatadza kuti vawirirane navo kuti gadheni iyo imove, vakazokumbirawo kuti nhau iyo iuye kwandiri. Inini ndikaenda kumulalabhagi ndikanotaura nhaurwa yacho ndikasiyana vakumbira kuti vamuvhe kuenda pakanzi negovernment department yezinwa vasvike. Ndikavapa 2 weeks kuti vaite izvozvo zvikasaitwa. Then pane mugwagwa unoenda padhemu unoshandisiwa necommunity wavakawirirana necommunity in the presence yevanhu vose kuti panofanira kuti umwe atore 7 meters umwe atore 7 meters mugwagwa uite 40 meters kuti vanhu vagone kufamba zvakanaka. Vakakumbirwazve nevelenzi kuti vamuvhe waya yavo inde as agreed to necommunity. Saka izvozvo zvose hazvina kuitwa. Saka vazouya kuno kudaro yainda inini haikwanisa kuve pano but makazotuma dare rinobva rakabva kuno raisanganisira munetwa nhasi mapombe hapo kuti vanoona dambudziko riripo nokuti zvimwe zvizhinji zvacho vakanga vachiramba kuti havana kuzviita. Vana munetwa vakasiya vavaratidza pekuti vainde vakadzoka havasati vamuva. Saka tauya kuti tizongotiwo zvamakafambira zvandakambirangana havaiti nezveizvozvo. Izvozvo as I speak kune nhau iri kupolisi yavakatoenda nayo vachisungisa zvedare rimwe. Vanogona kuzviramba but a lot of witness to witness that yekuti dare riri kutora munda wangu. Ndangouya unavo mamwe ndochimira wakona Goredema iwe papa iwe pa takambokuudza tikati uchikumbira regero ngati wewe ukaita songe wanzwisisa saka taakuchaje kuza usimungu kwaye izvozvo kuramba kubvisa waya ndezvatakataura newe izvozvo zvikuda mombe nembudzi mbiri tozvidai zvomusatenderi nemakomita ako iwaonowerana naye ndizvozvo ane mamuri mese nevakomana ava aitisumisa kudare mamuri mese toziva. Saka toda mombe nembudzi mbiri nainadzo musatenderi tikuira unobvisa tatochaja unozotaura saina unozotaura unozotaura wasaina why ndisingaoni kuti ndizwe unosaina ndatoona kuti ndizwe zvitaura kana zvisiri izvo nongosaina kuripairi mama. Saka uri kuti tikuripisa zvausingazivi handizivi mutaura wakabvisa ndipe mukana nditaure shoma wakabvisa here wakabvisa kubvisa gadheni ndakarega kudhara yatova ne2 years gadheni koishe gadheni ndizvere vamutsoka aona mambo ngavapupure ina handisati kutaura nezvazvo nokuti ndakati nyaya iyo ndaisiya mambo ngavapupure avo havavandrai ndo vandaona nenyaya handasvikivavandrai mberi vatanu nhau yegadheni mambo inonzi ndakarega 2 years ago pandakainda ini gadheni iyo yanga ichingovepo still exist havana umuvu pakauyawana yange yovapo haina umuvu vakaisa rusoswa hwavo mukati imomo vanoita activity dzani dzavo chero vakamboti goreni handidi kurima but the boundaries is still existing sezvo zvakanga hazvichingove vandirai uyu munhu uyu kana ane nharo ini ndikuti ngaasaina apa ndamuchaja ndatochaja ini handisi kudzokera mashure ndatochaja maombeni kuzimbiri chete
Anazi uri kuda muise simba gari pasapa. Saina apa gorede mama. Andigoni kusaina mambo. Why? Nechikonzero chokuti muploti mangu. Mploti mako mu. Garden muploti mangu. Ndakadziswa kuti mamuriwo chete but iboundary reploti rangu riprasa. Iboundary Saka ndakangorega riprasa gwakadaro. Ah? But andiri. Alright, Goromani. Andiri miri wandakati kwangu dara. Muploti mangu chemo. Nemepu zvese ndomangu. Ndomako pai. Ndemako mu. Mandakapiwa nelenzi. Aiwa. Asakatimusarima. Lenzi Describe road ka. Kune road yaya inofamba nevanhu. Kufura nemupurazi mako. Mupurazi mako but road ndeyevanhu. Saka ndiyo yayo kunzi wakavhara. Goromani. Ndaro ruseni mchachi. Ezwa. Ndakamboti musuya hande munoona. Iwa. Takatuma vanhu. Atakutuma vanhu. Tidzokere futi unoona unotipa mari. Hadzokere. Takatuma vanhu. Takatuma vanhu. Ari, iwo tapedza newe. Nawo kata usuda kusaina uyu page. Asikusaina, handingasaini because pavakandiratidza ava vachimaka ndopandakacherera matanda ndikakaka waya yangu nemati dzavo idzodzo. Wati usasaina kakure kuti aiwa izvo handipikisi kuti ngwai unouya nazvo here ndizvo zvatidi kuteverawo. ndingagoni kusaina kuti ndakapiwa purasi nehurumende ndinene kusaina kuchajiwa here nezvinhu zvamambo matsamba angu ese epurasi rangu ndinawo. Goromani, ndikuteerera mfanye simbi. Ahlali phansi lapha. ndokusainira chii? Mfanye simbi mfana. Handigoni kusaina because Mfanye simbi ahlali phansi. ndakapiwa nehurumende ndinoteerera matsamba ndinawo. Mfanye simbi ahlali phansi. chisungo Vanhu vako vanhu vamugere uri kurambira mari mokusaina unodirira mambo unorambira mambo. izvozvo zvokuti mari yedare handina is procedure. Aiwa, anouya naye. Ndetira mari vari kuuya nemari ndariwa. nemombe Ndakavhara zvinhu handakuvhara zvinhu. nemombe inodiwa namambo nemombe yamambo unouya naye musuwo. ndinoteerera zvese ndinoita. Wakabhadhara mari. Letaneni unokuze ndona kabuye. Ndona wako usabhulu anunjumani. Wena bazula. Umama lo wamakisa masimina kokula kaisu. Usayenza umbazo kaisu. Andikweli kulale. Buya mbazulu sai. Amanje wena basasikutsheleni. Kayisuka. Kayisuka inhlanhla nje ukuthi namhla uthole singafuni ukukhuluma kakhulu otherwise awezukubhadalisa. Naba bale yabo la. Ngiyani saka afford.